Muri yeZimbabwe ndiniwe nyowadzari nchange nchikuzivisa news updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana nguva chiri munyowani iri first time yako yekusvika pano pachannel chandinokumbira nje kuti usubscribe wotena on the notification bell. Chimwe chivimbiso chandiri nacho ndechekuti inini hadzirari ndakufambira nyaya dzachona kwadzinenge dzaitika. Kana une chinhu chiri kukutambudza kuti une nyaya yako yaurida kuzivisawo vanhu pasocial media uchida kubuda pahadzirari 263 feel free kundibata panhamba dzangu izvo zviri kubuda pascreen. Mukoma Innocent Mujeri apa mabhaiza. Mukoma Innocent Mujeri mazofungei kufungwa kubata demo muchiuraya mukadzi. Nokumbura kuti tizotaura zvatinofunga mucomment section. Panapa tirari uchengo uchiona maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinobatanidza ukama nezvinosirisa uchange uchizvionera pano. Ndinokumbura kuti zvanofunga mucomment section pamusoro penyaya Innocent Mujeri. Innocent Mujeri murume iye anga achigara kwamutari nemukadzi wake. Ari mugari wekwamutari kudaro kutaura kuri kuita Innocent Mujeri ari kuti inini ndakahurirwa nemukadzi wangu. Apo pakazofunga pfungwa dzekutora demo akatema mukadzi wake mumusoro kakati wandei akafira passport. Ndinokumbura kuti zvatofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi inenge iri ngozi yawapinza mumusha. Maruva enyika haaperi zvekuti dai wanga usina kuuraya munhu unozofunga kuti dai ndakatsvaga umwe mukadzi ndakaita move on nelife sezvo ahura. Even munhu akuhurira hapana paunozofunga pfungwa yekupfudza hupenyu hwemunhu. Zvinhu zvinorwadza hazvo hazvitambirike but ungoita move on nelife zvinhu zvaangonaka. Makore atongerwa Innocent Mujeri ari kunzi iye life in jail. Ndinokumbura kuti zvinofunga mucomment section pamusoro penyaya Innocent Mujeri. Mukoma vedu makanganisa, mukoma vedu marwadzisa, ende marwadzisa mhuri iyo yemukadzi wamauraya masira vanhu bundu pamoyo. Ndinokumbura kuti zvinofunga mucomment section pamusoro penyaya Innocent Mujeri. Uri iwe wanga uchitonga nyaya iyi wanga uchimupa makore mangani. Much love.